Vadikani tadzoka zvakare svondo rino, isu tinotaura pamusoro peupenyu. Nyaya dzatinokurukura pano inyaya dzamunoziva, dzamakaona, dzamakaverenga. Asi vanoteedza masaisai, vanoteedza nhau, vanonzwa zviri kuitika munharaunda, nyaya yekuchema vanhu vachiti vakadyiwa nemudikani yanyanya. Kukudyiwa ndokupi? Kuita seiko? Pane anobatirwa pfuti here kuti adyiwe? Aiwa, chirega ndirege kutaura zvakanaka zvakawandisisa. Regai ndipe nyanzvi dzedu mukana wekuti vazvisume patiri. Vazhinji munotovaziva nekuti nyanzvi dzatinofamba nadzo mukushanda kwedu. Ndotanga nenyika yemangwana iri kunze. Mazvita Mai Chisamba. Chokwadi chiripo Mai Chisamba, tinotenda imhere yanzwikwa. Mati nyika yemangwana kudyiwa kuriko. Ende kudyiwa kwedu kwapamhidzira, kusiri kudyiwa kwendarama inobatika. Regai nditambanudze tichiti vanhu vari kudyirwa nguva, vanhu vari kudyirwa chiremerera, vanhu vari kudyirwa kugadzana kwakanaka nemhuri, tozoita kudyiwa kwemari. Zviri kubva papiko Mai Chisamba? Ndo pauri kuudzwa kunzi ndoda kuti undiratidze chirango chekuti unogona kuzondichengeta kana kuzondirera here. Asi zvaari kuda, ari kuda kuti ndimirise mumisikidzo wababa wake. Kana kuri kuvakomana ari kubva ati ndoda kuti nditange ndanzwa chikari chebonde rako tisati tapinda tose muwanano. Zvakuzopamhidzira zvichienda panguva paye. Kana vanhu muchinge matamba manyadzidzana zvakadaro, maakusvika munhu anokudza kwapera makore 3 kuti handichakwanise kupinda. Zvazvinoreva kuti kana asakwanisa kupinda muwanano akudyira nguva, akudyira chiremera, ndozvinenge chinzi siyai ndewangu ende unenge wakudanana naye. Patiri kuti vanhu vari kudyirwa chiremerera, tinana baba vanonyadzisa, tinana mai ari kutorana nevana vadiki. Chiremerera chavo munharaunda chiri kudyiwa, chiri kusurutswa, chiri kupera. Tozoita kwamuri vana vasikana, kudyiwa kwamuri kuita pabonde kutodyiwa nemuchenje ikoko Mai Chisamba. Hazvinyadzisi. Mutambo uya unosurutsa munhu. Munotoona munhu achifamba kuti uyu mwana akuziva murume uyu, nekuda kwenyama dzake dzimwe dzinodonha dzimwe dzinopapa. Saka kudyiwa kwese Mai Chisamba. Ndizvozvo ndo matauriro ake nhai. Regai ndiuye pane muroora wechidiki, pasta wedu ari pakati, achitipa zita rake, achibva asumudza nyaya. Hanzi kudyiwa kuriko. Mazvita Dr. Chisamba. Ini ndinonzi Pastor Margaret Chabuka. Ndiri mbuya zvandogara taura, ndiri mai, ndine vazukuru, ndine vana vehajanzi. Asi chinhu chandinongotarisa pandakaona musoro wechirongwa chatikutaura zvakanzi murudo. Saka kana pane rudo, handizivi kuti kana ruri rudo hamene kuti muchiri kudyanana here, kana kuti kana zviri zvine rudo, munhu wari kudanana naye munhu wokuti dai anga ane mari, anga asina mari, waingomuda here? Kana kuti uri kumuda nekuti pane chinhu chauri kuda, handikati uri kumuda, uri kuda chimwe chinhu chainacho, saka uri kuita seunonzi unomuda. Saka panonzi kudyiwa iyi nyaya iri kumbwa iri kutsuro. Pane vamwe anotodawo munhu zvaangoriwo, zvozoita zveuviri zvana mari zvozoteera. Koita mumwe munhu anoda munhu, asi munhu iye ari kumuda nekuti pane chaanoda chiri paari. Saka nyaya yekudyiwa iyika iri kuviri, iri kumbwa nekutsuro. Ndakambobvunza mumwe achichema achiti baba vanditi. Ndikati baba vade vakanga vasina mari, vakangoti mirapo mwanangu waivada here. Akaramba akanditarisa. Ndizvozvo mashoko makukutu ari kutaurwa napasta. Zviri kunzungu, zviri kunyimo. Handitika hanzi kana tati murudo hatisi kurasika here nyaya yedu kana tozochema kudyiwa, nekuti rudo harutarire zvese izvozvo. Ndomboya kwauri Rusvitsa. Ndinotenda Dr. Chisamba. Tichitambanudza nhau iyi tinoonawo zvakare kuti nhau yekudyanana iyi kana kuti kudyiwa inowanikwa iyo ichipiwa zita iroro nekuda kwenharaunda dzatigere. Hachisi chinhu chekuti vanhu vaviri vari murudo vanochicherechedza nenzira iyoyo, asi kuti nharaunda ndoyo inosimbisa kuti kune kunonzi kudyiwa. Nekudaro nharaunda dzedu dzinogadzira idzo zvakasiyana-siyana maringe nekudanana kunoita vanhu. Nekudaro idzodzo ndo dzinobva dzapa vanhu yatingati pressure iya yekuti inini kana ndichinge ndashandisa mari yangu pamudiwa wangu wakuchitanga kuverengerwa kunzi washandisa tiki, washandisa chakati, uchiita pane mudiwa wako. Iwe paunga uchita wanga usingambozvione, unenge wakaputirwa mumambure erudo. Nekuti rudo rwuka ruiruva rinoda kudiridzirwa. Nekudaro paunenge uchita zvaunoita uri kuratidza nezviito kuti ndinoda mumwe wangu wamutengerawo motikari, wamutengera chakati kuti afambewo zvakanaka akasununguka. Asi kana nharaunda yaona kune vane jealous, shanje idzodzo negodo ndo dzinobva dzaita kuti vachitaura kuti kudyiwa, nyambisirwa rudo chete ruri kuonekwa nezviito.
izvozvo nyaya yedu iri kuramba ichitambanuka. Ndiri kuuya kwauri Delight, hanzi naruzvidzo pamwe unotengerawo munhu motokari, izvozvo zvaakutobata nemhurika izvi. Saka kana iwe watengera musikana wako mota iye asingakwanisi kutenga motikari, vabereki vake vagashira kuti mota yabvepiko, nekuti rudzi rwese ruri kuona mota iyi. Kukufa kwatiri kutaura uku ndokwasunda chirongwa chino. Vanhu vari kuzviuraya, vanhu vari kuurayana, kwakuita kunge kwasumuka mweya wakaipa. Zvabva kupi? Zvipo zvinosvika pakutengerwa mota, kutengerwa imba, zvipo here izvi? Mazviita Mai Chisamba. Regai titi machive nyika ndo munopedza, ndo nzira dzote dzinopera idzi. Ukachiva nyika nezvinotaima ndo zvinoitika. Chekutanga Mai Chisamba, hakuna dzinza risina chura, hakuna dzinza rine nhamo risina nhamo nematambudziko. Tiri kuti kana uine mari inokwana, kurongeka kwako edzawo kusumudzira vanhu venharaunda yani yako, uchiitawo zvinobatika nezvinovaka. Muchaona vanhu vazhinji ivavo vari kunzi atengera munhu imba, atengera munhu mota, amai vake dzimwe nguva havana imba mutaundi, kana kuti havana kubaisa majekiseni emombe, kana kuti iye vanun'ina vake havana kuenda kumberi. Sei munhu achizozviuraya Mai Chisamba? Ndo patiri kuti kudyiwa kuripo, nekuti anenge akafuratira hama dzake, akafuratira vanomuda veropa, achinotarisana nawe vachiti hanzi tiri kuzvita murudo. Asi kana nekuti Mai Chisamba tichaisa chikero chipi chekudyiwa? Nhasi ndaiva nemota, mangwana mwachaya nechitima. Saka kana tichiti zviri kuitwa murudo, tiri kushandisa mhimo ipiko muruno medu nekufambidzana kwedu kwakanaka ikoko? Ndo chekutanga. Chepiri Mai Chisamba, tiri kuzviona tine vana vakomana nevasikana, vamwe vakuba vakapakata, vamwe vakuputa zvinodhaka, vamwe ndo vari kuita kumapata atakambotauraya mavhuzo pati, nenyaya yekuti ndikuti ndikavhura mukumbo wangu ndichana murume anondipa mari ndigone kukwikwidza nava vari kunzi havasi kudyiwa asi vari murudo. Pachirongwa panapa Mai Chisamba, kuna vari kuzviitira navadivani, hapana chakaipa, iwe mwe yako. Asi tiri kuti pane mhimo yekurarama yatinoona kuti apa waakupfurikidza mwero, haungaise mbariro pamba yekuroja. Ndizvozvo mashoko akanaka, mashoko makukuta ari kutaurwa. Ndiri kuya kwamuri pasta, mataura mukati muri mbuya, muri vatete, muri mufundisi, muri chii. Asi kana munhu achitengera munhu mota, achitengera munhu imba, tikatarira tsika nemagariro edu, hazvisinani here kuti aroore munhu iyeyo, nekuti zvipo zvine zviremera zvazvo. Ndinoda kuti muzodavidza mubvunzewo kana tadzoka muchikamu chinoteera. Ngatimbotorai mafemo. You're beautiful, you're beautiful. You're confident, you're confident. Ugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Ugeza nerunako narubili, gandare mvura nerubili. Mukoko mudiwa naka. Every woman is beautiful with Rubili. Every woman is beautiful. Find yourself. Believe in your power. Vadikani, tinokutendai nokuramba muchingotadzana nesu tiri muchirongwa Mai Chisamba Show. Tiri kutaura nyaya yeupenyu mukati menyika yedu nemakatipoteredza. Vanhu vakutamba nerufu, upenyu hunokosha. Ndanga ndiri kuuya kwamuri pasta ndichibvunza kuti zvataurwa kuti munhu anotengerwa, anenge adyiwa, atengera munhu anodanana naye mota, atengera imba. Ini ndikabvunza kuti munhu zvaanotenga mota iyi achinzi ari murudo, anodiko kuroora? Ndizvozvo chaizvo, nekuti tikatarisa kuti mota ine magwaro inofanirwa kunyorwa zita, registration book, kuti nderaningi.
saka wawatengera uri kumupa wakanyora zita raniko. Ndomubvunza ndombokubvunza ikoko mugere ikoko. Imba ine title deed, ine magwaro ayo, iri kunyorwa zita raniko. ndizvozvo. Saka kana iwe uchida kuti munhu anyore zita rake risina zita rako pamagwaro eimba nemotikari, zvikatsveyama zvikadzika, unoda kuti imba isare iriko here kana kuti kuti ndakakupa zvako. Saka musati mazviita, usati watengera munhu chinhu chakadzama seimba nemotikari, munhu watofunga kuti unoda kuti agare muupenyu hwake hwese. Saka muroorezve mwanangu. Ungatengera munhu motikari neimba woti ndakangoku engagement chiko vanangu inina. Kana wada kutengera zvakakura kudai roora, imi babavo kuna vamwewo vana baba vari kutengera vasikana vavo masmell house avo, hanzi masmell house avo vari kutengera dzimba. Mozotanga kuti mashure hewo ndakamutengera imba yangu, makamuchida kuti adini, makamutengera. Kana makamutengera, asi kana makamuchimuda muroore. Mashoko makukutu, mibvunzo yakaoma kana kudavidza. Manga muchida kuti zviitwe muzita rani. Ndanga ndisina mbotasa nyaya iyi neudzami wayo. Apa panodiwa ka mazita. Zvino zita iro ndo riri kubvunzwa kuti iwe wakatenga kuti zita riende uko here kana kuti pane zvawanga uine pfungwa nadzo. Kuvabereki munyaya dzese idzi nevatariri vevana, tiri kupiko? Taakudawo here turotu? Nyaya iri pano iri kunzungu nekunyimo. Varume hanzi vari kuchema kuti vadyiwa, madzimai vari kuchema kuti vadyiwa. Inyika waiko nairi zvidzo? chiri kurwadza Dr. Chisamba ndechekuti nyika yazvino yakuda kudya zvakapfava sehonye. Hatichada kushanda nesimba, hatichada kunge tichiunganidza pfuma nenzira yakanaka. Vamwe vakushandisa nzira yerudo iyoyo kuti inge iriyo yekuunganidza pfuma. Saka pakabva paita mwanakomana auya aratidza kuti ane chido nemwanasikana, anobva atonzi tawana pekudya. Nekudaro ndo zvakukonzeresa zvakawanda izvozvo zvekuti kana mukomana azowanikwa aunza pfuma yakawanda yekuti atenga motikari sezvanambotaura, atenga imba, atenga zvakasiyana siyana, zvikwanisiro zvaatenga izvozvo zvichazoita kuti iye akuona sekunge atova mukwasha. Nyange akada bonde anoridya bonde paaridira, ende hapana anomubvunza nekuti iye anenge achitaura kuti ndaita inonzi investment. Afana nemunhu aisa mari mubhizimusi kuti agozovanika achiti bhizimusi rigosumukira. Saka ndo chekutanga. Chechipiri chiri kuuya zvakare panyaya yekuti zvakuitika madande mutande, tiri kudzidza zvinhu zvakawanda zviri kuitika nevamwe, nekudaro tarasa tsika dzedu nenduramo dzedu sevanhu vatema. Taakuteedzera zvatinoona zvichiitika navamwe vekunze. Tateedzera izvozvo, isu chedu kungoteedzera tichizozora mafuta pamuromo kunge takaguta. Nyambisirwa tiri kutora zvisizvo. Tatora zvisizvo izvozvo zvaakuwanikwa zvichizoti zvimbira. Zvati zvimbira ndo zvakuita kuti vanhu vanga vachizozviuraya, nemhaka yekuti tinenge taona zviri kuitwa nevamwe. Isu ngatiitei zvataiita makare kare. Taiziva isusu kuti mukomana nemusikana kana vachinge vadanana vaiwanikwa vachipanana nduma. Iri nzira yekuratidzana kuti ini ndakuda, ende musikana aibvisawo chaanobvisa, mukomana obvisawo chaanobvisa pamberi paatete kana paasekuru, kuratidza kuti zvine hwaro hwakanaka. Ngatidzokerei kuhwaro hwedu hwakare, tiregere kudyiwa nezviri kuitika munyika yanhasi. Zvinogoneka here nekuti vanotaura kaka kuti kare hagare ari kare. Tiri kufambirana nenguva. Saka kana tiri kufambirana nenguva, ko kuzviuraya ndokudiko? Naidelight, kuzviuraya ndokudiniko? Vamwe vari kuti kuzviuraya wouraya vamwe, iko kakufaka. Mweya here wasumuka? Pane zviri kuitwa here zvisiririzvo? Kana kuti ihasha waiko? Ko motikari yacho wamboitengerei kana ichizoita kuti ufe? Imba yacho wamboitengerei kana ichizoita kuti ufe? Vamwe vana vari kufira tumachipisi, tumatapiri tuye tunenge twakachekwa twakaiswa mukabhokisi kunzi akadya machipisi angu. Chii mazviita Mai Chisamba? Zvasangana kushayikwa kweruzivo neratinoti danzvira, kutorera zvinhu pamusoro, kutorera zvinhu padenga. Ini ndakagara pano handikwanise kukwikwidza nemi pandarama Mai Chisamba, makaishandira kubva makare nemakare. Taita dambudziko nderekuti isusu vana vatiri kudanana navo vadika vaMai Chisamba vanenge vachitorwa nemadhara, kungave kuzvikoro, kungave kumachechi nematinogara. Inini ndaakuti kuti ndichikwikwidzana nedhara rindoita sei, ndo pandaakutyoka musana Mai Chisamba ndichishanda, ndafondoka ndotengawo kamota kadiki ndomupa, ndichiti aiwa ndagadzirira gombo rangu, ndaisamiwa kumanzwi akwana
hapana achanditora. Asi ndozvitira kuti chido chezvinhu zvakapawa zvambotaurwa Mai Chisamba, munhu akambonzwa kuti mukaka unotapira achada zvimwe, acharamba achizvida. Muri kuona Mai Chisamba, kuri kunzi vanhu vafa, pane kuti vanhu havana kufa. Tiri kuona mhirizhonga mudzimba, vanhu vakaroorana. Uri kuona vanhu vari kurovana kuti iwe ndakatanga ndakuitira chakati, vanhu vari kutsemurana, pari kuitika zvinhu zvinorwadza zvinonyadzisa Mai Chisamba. Isi toti aiwa hatipo pakuti kana uda kuitira mudiwa wako zvakanaka regera, asi zvine mhimo, zvine nguva, zvine miitirwa zvamataura iwoyo. Ngatisatorerei chitungu padenga, ndo chekutanga. Chechipiri, dunga munhu Mai Chisamba. Tine unyope kunzogo, ameno kuti akaudza vana vedu vasikana, achatangira kuvasikana kuti unoshanda semusana, unoshanda nemusana kuvhura makumbo kunokusvitsa papi. Ndoka munoona ndozvavanoshandisa. Toitawo kuvana vedu vakomana, ameno akamuti kupiwa bonde kudiwa ndiani. Mukaona zvinhu zvizhinji zvinotenderera pabonde, kupiwa bonde nguva isati yakwana, kuti ndakuitira chakati chindipo chakati. Vanhu vari kuita zvirwere Mai Chisamba. Mutengano wegudo. Vanhu vari kuita zvirwere Mai Chisamba. Ndakutengera mota, pane pauchazogona kuti hanzi bonde ndorida rakachengetedzwa kana kuti chimbomira. Mota inopinda feturu iri panzapa yakakumirira. Imba yari kuti chakafukidza imba matenga, ndini ndakatenga. Handione zvichibuda zvakanaka izvozvo Mai Chisamba. Ndizvozvo mataura zvakanaka chaizvo. Muchitaura muchiti dzimwe nguva taakuhakira inonzi hakirosi nevadiki. Tiri kuhakira zvemakore akadini nekuti kuvatorwa mudzimai atokwegura seni kudai, munoona achinzi murume wake mazera enyaya. Hazvina zvazvinomboshamisa. Isusu kuno mutsika dzedu nemagariro, zviriko here zvekuti mai vakadai vane imba yavo vanoroorwa nekarume kadiki kanongoya kakabata putumendi, kakabata putumendi ine masheti maviri, honzi murume wangu. Ngatisangane muchikamu chinotevera. Duke, marmalade, Duke, marmalade, Duke, marmalade. I'm Marmaduke, by the way. Come on, let's meet the fam, the two-leggers. Food! Debbie's pretty cool, and my main food hookup. Ah! Hot cheese! Ah! Hot cheese! Something that was real. Humans and dinosaurs can't coexist. We're subordinate to it. Vanhu vari kurambana, vamwe vari kuti vakagarira vana, vamwe vari kuti vakagarira zvidziyo zvakashandwa. Varume vari kuramba kuzvigamuchira kuti tinofanira kubatsirana kunochera mvura. Asi kana taakunze kwenyika kuti tine tichibatsirana mabasa, kana usina ruzivo, usina kurodzerwa njere dzako pachivere, unofa yakalota. Vadikani, nyaya iri pano chikurira majasi. Imimi vatiri kutandadzana nawo, muri kuiona sei nyaya iyi? Chakaipa ndechekuti isi kana tichitaura pano tiri kutaura upenyu. Hatisi kureva imimi mugere nezidhara, hatisi kureva imimi mugere nepwere. Tiri kupa dzidziso munyika yakatipoteredza kuti zvatiri kufambirana nenguva tosarudza zvipiko. Munongoziva nguva yedu hainyatsokwanirana nenyaya dzedu dzinenge dzakakura idzi. Kana tisina kubvuraudza chirongwa chino, tinoenderera mberi zvakare nacho pavhiki rinouya. Ndomboya kwamuri pasta, nyaya iyi muri kuiona seiko? Ini inotongondirwadza. Ndambotaura tiri kuseri tisati tasvika pamhepo ndichiti ini ndogara ndichinamatira mwana wangu mukomana 1 kuti machembere siyai mwana wangu, ndokumbira siyai, chokwadi handidi, nokuti handingazvikundi zvekuti murooro anofanirwa kunge ari kushanda mumba, zvino akauya ari zera rangu kana kupfuura, oshanda sei mumba imomo? Exactly. Otoneta. Ndonge zvinosekesa zvazvo, asi chokwadi. Asi ini ndinoda kungotaura ndichiti vana mai, ndombotaura kwatiri isi vabereki, tisi tine vana ava vari kuroorwa, vari kutengerwa zvipo nevakomana vachivasikana, nevana vakomana vari kuenda kunodanana nechembere idzi. Vana mai, nyaya mukasainyarara,
zvakanzi mwana asina kurayirwa idambudziko kumubereki wake. Tinofungei nevai vakafirwa ndine urombo. Marwadziro azvinozoita kuti mwana wakadya machipsi, mwana wakaenda kana kupi kwaakaendeswa, akatengerwa mota, akatengerwa imba, achakazoita mubayiro upenyu hwake. Vana mai nana baba kudzimba uko, nyaya iyi iri matiri. Tikavaudza kuti handizvidi pano, ende munhu akaudzwa nomubereki wake anozvinzwa. Saka nyaya ndeyedu vabereki kunze uko, ngatidzise kushanda nemaoko aya. Maoko haafi haapere, tikashanda tikadzisa vana vedu kushanda vachashanda vachiita kuzorora pamweya panonzi peace of mind, vasina kuti ndinotya nhingi uchanditeera mota yake kana uchandiurayira imba yake. Vabereki inyaya yedu. Mashoko akanaka neudzami kuti vabereki nevatariri vevana ibasa redu. Takukurirwa here nemhuri dzedu? Takuremerwa here kana kuti tapira gotsi kumhuri dzedu? Tiri kumboiteiko naye ruzvidzo zvekuti nyika inoita muzerere, mhuri dzinoita muzerere? Zviri kuitika izvi takavata here? Takakotsera here? Zviri kutoita kunge zvekurota kaizvo, kunzwa kuti hanzi ningi nhasi azviuraya nokuti akadyiwa, ningi azozviuraya nekuti anga azotenga zvakati, vabva vazourayana. Zvinhu kwazvo here zvinezvi? Dr. Chisamba, izvi havisi zvinhu kwazvo, nenhau yekuti sezvandambotaura kumashure, nhau yatinetsa yeusimbe nehakirotsi dzatamboreva dziya ndodzanyanyotiendesa pamberi. Asi ndichida kuwedzera ipapo, ndinowedzera ndichiti zvimwe zvataakuona kunyanyanya muzvivhitivhiti, zvimwe zvezvirongo zviri kutosimudzirwa zvichinzi ngazviende mberi, zvinokurudzira mhirizhonga dzakadaro dzichiitika. Zvingava ari mafirimu chaivo anenge aine mhirizhonga dzakafanana neidzodzo dzichibuda. Saka anenge achiumbwa anoona sekunge chinhu chakanaka oda kuchiteedzera. Chechipiri, kune zvakare boka revamwe vanhurume vanonziwo vachirungu manarcissist men. Uyu munhurume anonyepedzera kuratidza rudo pane chaunga, zvekuti vanhu vese munobvuma kuti baba unoda mudzimai wavo uyu, asi kana vachinge vazopinda naye muimba yemukati anenge achioneswa ndondo. Ivo varume ivavo ndo vazhinji vanenge vachiti tinodyiwa. Saka unhu ihwohwo hunoitika kazhinji hwevarume vakafanana neivavo, uyezve vanakomana vanobva vavaona semuenzaniso wakanaka, voda kuzobva vavateedzera. Saka tinenge tichingokurudzira isusu kuti isu sevanhurume, sezvo tirisu tiri kunyanyisa kutaura tichizviuraya, ngativei nenduramo dzakanaka. Chekutanga. Chechipiri, ngatiregerei kuita unhu hwemhirizhonga. Chechitatu, ngatiumbanei sevarume. Inga madzimai akazvigona vakaumba masangano anoita zvekodzero dzemadzimai, isu ngativewo nemasangano anotaura maringe nesu vanhurume, todzidzisana tiri vakomana, todzidzisana sevarume kuti unhu hwakadai hauna kunaka. Kana tichinge tichipa vadiwa vedu zvishandwa kana zvipo, ngatipei mune rudo, zvisina kuzotarisira chamangwana chekuti ini ndazokupa chakati nekuti mangwana ndichada chakati. Kwete, ngatiitei zvinhu zvine nduramo yakanaka, tiumbe nyika yekwedu isimudzirwe iende kumberi. Mashoko makukutu chaiwo ari kutaurwa. Ndinoziva kuti Delight iwe wambotaura ukati kudyiwa kuripo, nokuti munhu haungati wadanana nemunhu makore 3, wamutengera zvinhu, waita zvakati, munhu iwe kutaurira kuti handichakuda, izvi hazviite. Hamubvume here kuti pada pamakore 3 apa, pakufambidzana kwamaita, mumaona kuti hatingambopedza upenyu hwese takadai? Hazvisi nani here kusiyana muri vapenyu nepane kuurayana? Kana mumwe ati haachada, kushayisano ndei? Anenge asade hakeka. Ndinokutendai amai nepfungwa yamaburitsa. Ichokwadi nekuvatariri, kana vanhu tichinge taona kuti nzira dzedu dzekufamba teserwendo dzapesana, ngatisiyanei mune zvakanaka. Asi panga muchitaura pabuda pfungwa yekuti tiri kusiya zvinhanho zvinodiwa muupenyu. Kune varume vanozvityira, vanoona kunge vasina kukwana, kungave kutaura nemasoko, chingave chimiro chake, anohwandisa urema hwake ihwohwo nendarama, anorwadzisa izvozvo nekuburitsa mari. Kune vamwe ndinotoziva Mai Chisamba vanohaya motikari kubhadhara $10 pamwedzi vari 5, mwana edhiraivha mande mumwe chipiri, kuti uonekere kunge munhu akanaka, munhu akasvika. Zvinozoita Mai Chisamba tiri kuti vanhu ngavasiyane zvakanaka. Asi ndiwe uya waishandisa mari yekuvaka upenyu uchigadzira chimiro chako kumunhu, unozotanga kufunga kuti zvino makore 3 apeya, wandairaura naye ndishandisa chidya chehuku andiramba, ndakasarwa ndakabatei. Kuremerwa kwepfungwa dzakambotadza kuti upimbe munhu umudze zvinangwa zvako kunokuudza kuti zviuraye, muuraye, pfudza upenyu hwake nekuti hauna humwe upenyu huri kumangwana. Saka chiripo
isusu kuvarume nekuvasikana vari kukura izvozvo haitikaenda kunonokerwa neupenyu maizamba tinoona vari kunonokerwa. Ndanonokerwa kutyaira motikari, ndanonokerwa kuroorwa, ndanonokerwa kugara ndichigadzirwa nzwara dzangu mumba. Kwete, upenyu hunoshandirwa. Mari hainhongwe, mari haiwinwi, tinogara tichizvitaura. Kudya mukati patinenge tichiita maizamba kuredza, tiri kukwezva vanhu. Uri kukwezverwe, ngatipanzwisisei ipapo. Uda kuiswa mukeji, chokwadi chakagara chakata sei chakanaka. Ndambotaura chirongwa changa tikati chirango, ndida kukuradza kuti ndinokwanisa kuzoti une zvido zvako. Asi dambudziko hazvisisina mhimo, hazvisisina chiremerera Mai Chisamba. Kana zvichinge zvapfudza munhu aremerera zvandataura zvaizvo anozviuraya. Unaika dambudziko rakuita wakusiya ngozi mumusha, ndo chekutanga. Chepiri, une zvawaita uri mwana uri kubasa, unzi washayikwa usisipo pachirongwa usiko kuvamwe. Saka uri kutokonzeresa matambudziko. Tataura vanhu vari kurovana vari mudzimba yatinoti mhirizhonga domestic violence yaMai Chisamba iri kunyanya. Munhu ari kukura asisina ziso, zvino mota chaita tyairike here usisina ziso? Usade upenyu hwakapfava. Ndinokugurisira pamusoro penguva yedu, vanga vachitandadzana nesu maonei madzidzei munyaya yekunzanzi akadyiwa. Muromo unotaurwa nemhuri here? Muromo unotaurwa nemudiwa here? Makasununguka kutiridzira kana kutinyorera, munongozanguva dzese kana toita zvinoendeka. Zvikuru sei tiri Mai Chisamba Show, chiringazuva cheye chinokwikwidzana nesu zvakanyanya. Regai nditende nyanzvi dzedu dzatipakurira zvakanaka zvinogutsa. Ndotenda Delight, ndinotenda Pastor Chabuka, ndinotenda Ruzvidzo. Zvakadi kusangana zvakare svondo rinouya panguva imwe cheteyo, nekuti chiringazuva chiye chabva chatsvuka chikakwata. Ndinwenyu Dr. Rebecca Chisamba.